Right, tiri panyaya version patinokurukura nyaya dziri kunetsa. Panapa ndine breaking news kamuri yeZimbabwe yekuti zvoni Comrade Blessed Geza vawana replacement. Finally he has found a replacement. Ava vanonzi a retired Vice Air Marshal Henry Muchena. He is a war veteran, and Muchena vaka retire from army mugorera 2010 anditi ndova vajoina ZANU-PF Commissariat Department as a principal director. Saka vamuchena ava vanozikanwa nenyaya dzavo dze ku-DRC campaign dzavo ndo pavanyaya vapopular zvekudaro, but zvimwe zvese tingatozozitaura zvikanyanya kureba. But chandingori happy about is that murume akakumba zvakewo akataura zvinhu zvakawanda zvaaitaura zvaasiri kuwirirana nazvo, kunyanyanyanya pane zvinhu zvinoda kuitika zvekuamenda constitution. Izvo zvizvi havasi kufara nazvo, vaitocomplaina vachitaura kuti apa pemazotiisawo apa kapa maakutotiisa panguva yakaoma, nekuti isusu takarwa hondo. Kana munhu acho achitokutaura kuti isusu takairwira nyika ikai, haasi munhu kuti anokwanisa kungonyararidzwa chera anyone, like what is happening in Zimbabwe right now, what is happening in Zimbabwe these days. Kuti kuna mumwe munhu kuti anogona kutouya ototi chinhu chakadai so chiri kuitwa chakashatawo kaichi, muri kutiwo kudii nacho, obva uyu ari kutaurisawo mumise anyarare. Apa ndakanzwa kuti Jobs anzi Tendai Biti, Love More Madhuku, the list is endless. Vakomana vakawanda including an advocate Fadzai Mahere vari kutonzi zvoni vari kutoda kutombonyararidzwa vatoisirwa imwe ngirikini yavo yekukotu kuti vanyarare zvinhu zvavari kuita, nekuti anzi vari kuzoda kukonzeresa kuti zvinhu zvitadze kufamba mushe. Inyaya yezvimwe zvinhu zvenge zviri kuitika izvozvo handiti. Saka vapedza kuendesa ivava kukoti, hanzi ndi-activist anonzi ani Rusere ndiye aita zvinhu izvozvizvi. But one thing chandangofarira ndechekuti muri pakati pekutoita izvi kwobva kwangobudikira a group of retired Zimbabwean military general and senior civil servants who are former liberation war combatants vato challenge the constitution amendments vachitaura kuti izvi zvamuri kuita izvi kaizvi muri kuda ku-undermine the principle, the power must remain in the hands of the people of Zimbabwe. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti tikwanise kunge tichifara. But pane mashoko avo vane ma-statements avakataura, and I quote vachitaura patsamba yavo iyo yacho yavari kunetsana yavasiri kutadza kunzwisisana, vachiti zvoni: we must first begin with the revolutionary salutations on the proposed constitutional amendment bill number 3 and the sunset of the people's will. We are responding in terms of section 328 subsection 4 of the Constitution of Zimbabwe, which reads in part, Parliament must invite members of public to express their views on the proposed bill in public meetings and through written submissions, and must convene meetings and provide facilities to enable the public to do so. This is in response to calls by the Clerk of Parliament for submissions, as we now do in writing. We write to you today not as rebels, not as dissenters, and not as enemies of the party to which we have given our entire lives. We speak as men who were present when this nation was being born in blood and fire, men who commanded comrades to their deaths with a solemn promise that the people of Zimbabwe would one day govern themselves. It is now clear that promise is now under threat. We have in the recent past restatement ourselves, and we cannot remain silent. We take this opportunity now through our submissions. Let history bear witness to what we endured. We shall not belabor Zimbabweans with accounts of a war when they were acquitted with a war that lived through against Smith and his regime. Our children have been told of in many occasions that it begins. In 1977, it was Gore Remsangano, the year of the People's Party, ZANU. In 1978, Gore Revanu, the year of the people. In 1979 was the year of the moved towards the new dawn of an independence Zimbabwe.
And in 1980, Gore Remasimba Evanhu, the year of the power of the people. These were not mere slogans and programs, they were covenant we made with every Zimbabwean living and dead that sovereignty would rest with the masses, not with the privileged few. We remind those with short memories, some of whom sit in parliament today as members of ZANU-PF. In the earliest days of our party, there was no president. After the removal of the late Reverend Ndabaning Stole, power was held collectively by the people and their representatives. It was not until 1985 at a congress convened at Borodale Racecourse in Harare that a party president was formally elected in the person of the late President Robert Gabriel Mugabe. Until then was Secretary General. It was the people who voted for the president of ZANU-PF, and the position of First Secretary was established separately from that of Secretary General. This was deliberate design of the founding principle was ambitious. Power derives from the people and belongs to the people, and the people alone choose their leaders. That is the philosophy upon which this revolution was built and must remain the same. Popota baba ivavo vataura zvinhu zvakawanda nekuti ndikatoda kuda kutanga kuteedza zvese panapa handidi kuzoitanga ndiri kunonzi kuita sei kuchinja magoalpost. Ndida kuti kana ndisizvo nyaya dzacho dziri kutaurika mataurikire iwaya handiti tongotaura pavanenge vataura, tikada kuzoverenga zvese tingazorara. But pane a certain part yandisiri kuda kuti ndinge ndichijambira panapa yavanga vachitaura zvoni. We wish to be clear on the matter. We are ZANU-PF. We always been ZANU-PF. We will die ZANU-PF. We are not members. We are stakeholders. This is our party forged in our sacrifice. ZANU-PF may govern its own internal affairs as it sees fit. That is the party sovereignty, right? But the national constitution is not ZANU-PF's property. It belongs to every Zimbabwean, including the millions who have never held a party card in their lives. Democracy does not permit one party, however powerful, to reshape the nation's foundation law without the express consent of the ZANU-PF, and democracy demands not only that the majority governs, but that it governs in a manner that protects the rights of the minority. We should, our party, the party in which we are stakeholders, bully other citizens, most of whom are not members of any political party at all. We did not fight for ZANU-PF members alone. We fought for the people. We will not move an inch from this position. Saka panapa ndo nyaya imwe iri kutaurwa nemadhara. Ndaso ndiri kuti mudhara Geza akatosiya taura. And the good thing is that awana replacement. Chini chendutaura nezvacho chakatonopfekerwa parliament. Ndingazotaura zvinhu zvakawanda ndikazodidi. But as long as kana uchinge walike this video, ndichakupa link onyatsonoverenga wega mashoko acho. Ndoziva kuti unoona kana 2 hours uchiverenga bho zvakawandisa zvinhu zvakanyorwa ipapo. But pakabudiswa mashoko mazhinji. This man doesn't want to be on camera like zvaita Mudhara Geza, because Mudhara Geza aitobuda pakamera achitotaura zvinhu zvese. But uyangorova mapapers acho akamanangisa ikoko direct. I'm not sure Mr. Mudenda kana vakazokwanisa unozvitambira kuparliament ikoko kana kuti rimwe team rinenge rikoko kana rakakwanisa kunozvi accept the way yazvinofanira zvi accept. But for now I'm glad kuti zvinhu izvi zviri kuitika maitikiro munguva inei, munguva yedu, kana zvichitaurwa so zvinofadza kuti pane vanhu vanenge vakubudawo vachi explainawo rimwe side, nekuti vana veZimbabwe vamwe vacho vari ordinary vanokwanisa kunge vasina simba sesimba rine varume ivava rine madhara ekuti vanokwanisa kutaura aihonaka patanga tiri kuhondo paipai hatina kukwanisa kuzenge tichizorwira munhu wani, kana kuti hatina munhu ane simba rekuti tozobhula mumwe citizen, kana kuti totanga takarwira vanhu veZANU chete, takarwira munhu wese. Hazvina chekuita nemusangano, zvinhu izvi zvine chekuita nenyika yese yeZimbabwe. And zvinova izvo zvinhu zvokuti zvinowanzokanganwikwa nemaborn free vakazojoina musangano weZANU-PF nhasa, vari kujoina musangano neZura vachifungidzira kuti pamwe vane simba rekungozongoita zvese zvese kana kuti kungodidi. But zvikadai so pane nguva yekuti unosvika kuti nai wega unyare, wega ugayo here,
kuti zvandava kuita hazvisiri zviro. Anyway, thank you so much muri yeZimbabwe. Ndichadzoka ndichinyatsopedza nyaya 10 minutes dzangu dzakwana panapa. Ndakangonzi fanira kugumira pa 10 minutes zvinhu zvobva zvotodikikira. Ndoziva kuti kutaura handipedze, but kuna vanhu vanenge vachida kunyatsonzwa nyaya dzakawanda tinosangana kuCoolian TV hatidi, but panapa futi tichange tichikupana nyaya dzese since paripo panyaya vision.